Chirongwa ichi Chakagadzirirwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Rugare runova iro. Ndoreva ritori chombo pamusoro pemvengi. Bhaibheri rinotaura nezvaro sechipfeko chinova chipfeko chekutichengetedza, chombo chatinowanzoshandisa kuenda shure kwechimwe chinhu. Asi ndinotenda kuti rugare nechimwe chinhu chesimba chatinacho chatingawana isisu. Uye muna Johani 14:27 Jesu vakati rugare inhaka yedu. Vakati rugare rwangu ndorusiya kwamuri, ndinorusiyira imimi. Rugare rwangu rwandinaro ndapa kwamuri, zvaive mukuda kwete nyika sezvainopa. Ini ndiwo mapiro angu. Musarege mioyo yenyu ichitambudzika kana kuirega ityiswe. Regai kuzvibvumidzwa kuti mutsamwiswe uye kuvhiringidzwa. Uye usazibvumidze kuti uve nekutya nekutyisidzirwa uye uite gwara usina kugadzikana. Uye zvandinoona mugwaro ndezvekuti Mwari vaita chikamu chavo. Zvino vari kuti ichi chikamu chako. Tiri vabati pamwe naMwari. Vanogara vaine ndima, nesu tine ndima. Hatingaite ndima yavo ivo vakwanise kuita yedu. Zvakakosha kuti tidzidze izvozvo. Bhaibheri rinoti rasa kutarisirwa kwako, hariti rasa mutoro wako. Mazuva ano tine vanhu vari kurasa basa ravo asi vachizoshungurudzika pamusoro pazvo. Tinorasa kutarisirwa kuna Mwari vopinda basa, toita zvavanotiratidza kuti tiite nesimba ravo. Ndakashamisika nguva pfupi yakadarika pandakaziva kuti ndakazviona mubhuku randakanyora kuti ndira apfuura. Ndakanyora kuti ndakanamata kuti Mwari vandiwanzire simba. Ndakati Mwari, ndinongoda simba rakawanda. Munoziva kuti ndifambidzane nezvese zvandiri kuita. Ndinoda kunzwa zvakanaka ndichizviita. Simba ndinofunga rakakosha. Zuva rega rega muupenyu hwako rinonakidza kana uchinzwa mushe, kana uine simba. Saka ndakanamatsira simba. Uye handina kuziva izvozvo kusvika mavhiki mashoma apfuura, asi Mwari chavakandipa chido chekuti nditange kufamba mazuva ose. Uyezve havana kungoti Joyce akumbira simba tindi. Handei, izvi zvakakosha. Akandiratidza chinhu chekuita. Uye akandipa nyasha zvokuti ndizviite. Uye ndinomuzembera mazuva ose uye ndomutenda kuti vakandipa kugona kwakuzviita. Ndinovimba kuti anogona kuzviita. Asi ndinofunga kuti tinopinda mutsika yekufunga kuti munoziva zvese ndezvaMwari, Mwari ndizvese. Asi tiri pamwe chete naye. Ndiwo urombo hwatinahwo kuti tishande naMwari. Vanouya vogara matiri, tiri mavari vari matiri. Uye tiri kuita izvi tese sevabatani. Anotipa uchenjeri, anotipa nyasha, anotipa simba, anotipa kugona. Hatisi chinhu pasina iye. Asi tinogona kuva zvese kuburikidza maari. Uye anoda kutidaro nekuda kwekukudzwa kwake nekubwinya kwavo. Upenyu unogona kunakidza kana ukaziva kuti mazuva ese uri mudyidzani naMwari. Anoda kukushandisa ukamuregedza achierera mauri. Saka paunonamata uchikumbira Mwari akuitira chimwe chinhu, usangotarisira kudownloada katsva kubva pakombiyuta yako. Nechirongo chezvese chandinongodownloada. Hongu ndinacho chiri pano. Unochiverenga, dzidza, chiziva. Wachishandisa mupenyu wako, oramba wakadaro, oramba wakadaro, oramba wakadaro, oramba wakadaro. Kana zvazodaro zongoona uri munhu mutsva pane zvawanga uri. Saka iyi ndima yakanaka yeushamwari. Tarisa, ndakupa rugare rwangu. Kwete rugare rune nyika yese, ari rugare rwangu inini ndinopa kwamuri.
rugare runoshanda mudutu. Anoti ndinokupa rugare, ichi chikamu chako ichi. Rega kubvuma kuti utsamwise uye uvhiringidzike. Ndikwanise kubatsira manzwiro angu. Chokwadi ndachakuti ukachinja mafungiro ako, manzwiro ako anochinja. Chokwadi achachinja. Ukachinja mafungiro ako, pane kufunga pfungwa dzisina basa. Funga, ndine tariro. Izvi zvichashanduka, ndinozviita izvi. Ndinokwanisa kuita zvose zvandinoda kuita. Mwari havatenderi kuti zvive pamusoro pangu fura zvandinogona kutsungirira. Asi vachandipa nyasha kuti ndiite zvavachandidanira kuti ndiite. Ndichava nezuva rakanaka. Uye zvadaro tatanga kunzwa zvakasiyana. Manzwiro edu anowanzokanganiswa nemafungiro edu nezvatinotaura. Rega kuzvibvumisa kuti utsamwise nekuvhiringidzwa. Uye usazvibvumise kuti uve nekutya, utyisidzirwe kuita ugwara usina kugadzikana. Muna vaEfeso 6:15 tinokurudzirwa kuti tipfeke shangu dzedu dzerunyararo. Shangu dzako ndedzokufambisa. Isu tinofanira kufamba nerunyararo. Patinorarama upenyu hwemazuva ese, patinorarama upenyu hwemazuva ose. Vanhu vazhinji pavanomuka makuseni, pamwe chinhu chekutanga chaunoita kupfeka shangu. Pamwe vamwe venyu vanofamba netsoka, asi chitaura mumweya mufanira kufamba netsoka. Amen. Usaita muKristu anofamba netsoka. Pfeka shangu dzako dzerunyararo. Usave muKristu asina kupfeka. Pfeka kururama, pfeka bhandi rako. Pfeka nguo yako yekururama. Pfeka nguwani yako yerukoniso. Pfeka nhovo yako yekutenda. Kana urufunga kuti ndiri kubva mutsara ndokuendesa kuna zvakazarurwa Jesu, munyori wezvakazarurwa akashandisa mutauro mumwe chete. Musangode rugare, asi tsvagai motevera. Petro wekutanga chitsauko 11:3. Gwara iro raive rakakosha muupenyu hwangu. Ngatiisei Petro chitsauko 3:11. Musiyei. Chitsauko tafura chachitaura. Uye anoda kunakidzwa neupenyu. Anofanira kudzoka pane zvakaipa oita zvakanaka. Anofanira kutsvaga rugare. Anoruteverera, kuwirirana nekunzwanana nekubatana. Muri tsvage chaizvo. Izvi rekuti tsvaga rinoreva kutevera nesimba. Tsvaga woteverera nesimba rako rose. Uri kuisa simba rako rakawanda mune chii? Usangoda rugare nerunyararo naMwari chete, nevamwe vako, newe iwewe, asi tevera. Vateverere. Zvino chimwe chechinhu chinoita kuti tishaye rugare kudarika chimwe chinhu, mabasa enyama. Mabasa enyama. Vangani venyu vanoziva kuti mabasa enyama chii? Munoziva kuti chii? Makaita sevanhu 12. Ndinofunga kuti zviri nandigare pano usiku hwese. Zvino chiteererai, mabasa enyama akasiyana nemabasa aMwari. Tinofanira kushanda mabasa aMwari. Tinofanira kushanda nenyasha dzaMwari. Asi tinofanira kudzivisa mabasa enyama kunge denda. Uye mabasa enyama ndiro zano rangu inini rekuti ini ndingagadzisa dambudziko rangu. Zano rangu rakajeka rekuchinja murume wangu. Zano rangu rakajeka rekuchinja vana vangu. Zano rangu rakajeka rekuchinja inini wacho. Uye ndichanyatsozviita inini. Kwete zvakanyanya. Munoziva, kutsunga kwega chinhu chakanaka. Chinokusvitsa kure, asi harikusvitse kure sausina Mwari. Harikombo kusvitse kure sausina Mwari. Saka ndakapedza makore angu akawanda. Makore ekutanga ndichishushikana nguva dzose. Pane munhu here munomu anoziva pamusoro pekushushikana? Saka Mwari vakandipa chirevo chidiki.
uye ndakachiisa pachinyorwa mumba mangu. Uye ndakugadzirirai chenyu kuti muone ndinokwanisa kuita mari kana chapera ichi. Tese tichangozviona. Izvi ndizvo zvandakawana nguva yandakanzwa kushushikana. Nguva yese yaunoshushikana unenge watotsvedzera mune imwe bhaibheri rinoti mabasa enyama. Uye mabasa enyama iyi simba redu rekuda kuita basa raMwari. Ndisu tinenge tichiedza kuita chinhu zvatisingakwanise, zvatisingazivi zvoitwa sei, zvisingashandi, hazvisi kungoshanda. Uye zvinhu izvozvo zvinogona kuva kushungurudza chero nguva yekuti mumwe wedu uye tese tine zvinhu zvakasiyana zvinouya muupenyu. Ringave dambudziko remutado, dambudziko remari, dambudziko remamiriro ezvinhu, matambudziko aunawo iwoyo kuti uri kuda kuita zvinhu zvausingakwanise kutomboita. Wakamboita matambudziko akadaro here? Zvinenge ndiri kungoshushikana neni. Munongoziva tinongoedza kuzvichinja, asi kunge dzimwe nguva chinhu chaunenge uchida kuchinja unenge uchingowedzera kuchiita. Uchiedza kuchinja ungadai wangozvisiya hako zvega. Unoziva nezvichidaro nekuti unotanga kutarisa zvisiri izvo muna Mwari pane kuti utarise kuna Jesu. Handei. Uye tinonzi titarise kure kuna zvese zvinotikanganisa kuna Jesu. Zvaanondiratidza kuti ndiite ndinoita, zvaanondizodza kuti ndiite ndinoita. Asi handidi kubuda ndonoita Ishmael pane kuti ndingomirira hangu Isaac. Kana usingazive bhaibheri usiri kunzwisisa zvandiri kureva, pane nyaya mubhaibheri pamusoro pemurume akanzi achaita mwana kubva mumuviri wake. Dambudziko nderekuti aive ne100 mukadzi wake aive ne90. Vanga vadarika nguva yekuzvara, asi Mwari akati ndokuvimbisa kuti uchaita mwana wako. Vakamirira makore akapfuura. Pana mwana. Vakabva vaita zano rakajeka. Unotora murandakadzi wangu woita pamuviri, owana mwana, achaita mwana wangu. Uye anova ndiye Ishmael. Ishmael zvinoreva murume wehondo. Isaac zvinoreva chivimbiso. Ndiye mwana akavimbiswa, ndiye chaiye wavakavimbiswa. Kazhinji kacho hatiwanzoda kumirira Isaac nokuti zvinowanzotora nguva sezvatinoda. Tobva taita Ishmael, tobva tatanga muchinja mabhurukwa kwenguva yakareba. Mabasa enyama, nguva yese yaunoshushikana uri mumabasa enyama. Nyaya nhatu dzandingakutaurirei. Zviri nyore kupinda mabasa enyama mukuedza kuzvichinja iwewe. Ndinoziva nezvazvo nekuti ndikukuudzai kuti mashoko andakanzwa ndaimada. Panga pasina mashoko akaparidzwa netero munhu andakatanga kuuya kunoku kumusangano. Zvekuti ndakabva ndichipomerwa kubva kumusangano wega. Nekuti ndaisaziva musiyano wekutonga nekupomerwa. Saka Mwari aishandisa chinhu kuti anditonge. Ndairekedza Satani andipomera mhosva atindinova musoro nazvo. Saka ndaenda kumba nchinzwa kunyanya kudarika zvandauya. Pane akambozviitawo here? Munoziva haisi mhosva yemushumiri nguva yose. Havazirivo nguva dzose vanoita tunzvo zvakashata. Nekuti iwe hauzive dzimwe nguva tinofanira kungoti ndizvozvo Mwari mandigona usiku hwanhasi. Ndine dambudziko reizvozvo. Uye ndinokumbira nekukuvimba kuti mundichinje. Wabva waenda kumboverenga shoko munzvimbo yedambudziko iroro. Zvakareruka. Kureruka kana una moyo mudiki haudidzidziso yekubudirira. Ndichaenda kumusangano wekubudirira svondo rino kukereke. Wewanga uchingotuka mhuri yako nguva yese uchiita kunge mubenzi zvaro. Mirandikudza chokwadi zviri nanogara yakakumba pane kuuya kudzidzo yekubudirira. Burisa bhaibheri rako wotarisa pese pakanyorwa nezvekutsamwa. Anyore pasi, aise mukombiyuta yako, namata, tarisa mazita acho tanorevei.
nokuti panoverenga shoko munzvimbo yaune dambudziko naro raukusangana naro zvinobva zvaita semushonga wekuporesa uye rine simba rekuchinja upenyu hwako. Dzidza kushandisa maconcordance. Kana uchishivirira haudi kubudirira. Unofanira kuziva kumirira nemaitiro akanaka. Ndozvinoreva kumirira. Mirira nemaitiro akanaka. Amen. Kumirira haisi nzira yatinomirira, asi nzira yatinomirira. Pandakadzidza izvi, mese muchiri kuona chiratidzo changu. Pandakadzidza izvi, chaive chikuru kwandiri, uye zviri kundibatsira nanhasi. Nekuti pese pandaishushikana, nezvino ndava nebhiri randaisafungira, uye raive rakakura. Ndezvimwe zvezvinhu zviya zvinongoti ndaifanira kunge vachindibhadharisa mwedzi nemwedzi, asi havanambobvira vandibhadharisa kwegore. Uye ndakabva ndazvikangamwa zvikasauya mutsambwa, ini ndinotozvikangamwa hangu, hapana ndiyechidza. Ndobva ndariwo ndobva ndati chinhu chandakatanga kuita kushushikana. Ndotuka munhu asina kunditumira bhiri. Vangani venyu vanoziva kuti hatifaniri kuita zvese zvatofunga kekutanga. Fema. Vhara muromo wako kwekanguva kadiki. Mwari ndibatsire. Saka izvi zvandakafunga, ndaichagara ndichazvibhadhara hangu, ndaingozvibhadhara shoma nezvishoma. Unogona kuzvibvisa matambudziko nekutaura. Amen. Haukwanisa kuzvishandura, haukwanisa kushandura vanhu vari pedyo newe. Ndakateedza kuzvishandura ini. Shoko rese randainzwa ndairida. Panga pasina randaisada. Ndaiva nemuromo wakakura, pfungwa dzangu dzakanyangara. Manzwiro angu anga akanyangara, uye ndainyima. Zvese zvandainzwa ndaizvida. Ndaifunga kuti hapana akaipa kunge ini, ndaipedza nguva ndichizvichinja. Asi zvaishungurudza, ngatisei vaGaratia chikamu 1 kusvika 3. Ndichangozembera pachiratidzo hangu ndikunakidzwa. Imi maTexan vekusafunga, vekusateerera, vasingayeuke zvavaita. Tinoda kuzviunza kumusha, zviite zvedu. Ndianiko akakuroyai? Jesu akaratidzwa pachena, akarovererwa pamuchinjikwa pamberi penyu chaipo. Kunge maisatombozviona, uye munoramba muchitadza. Ndabva ndazvitarisa izvi kuti ndione Pauro paakazvinyora kuvaGaratia. Pakange papfuura makore 53 Jesu ashayika. Saka aitotaura nevanhu. Vamwe vacho vainge vaona kurovererwa kwake, saka vaiziva kuti Jesu anga avafira. Asi vakanga vari kuwira mumabasa enyama. Akati da kubvunzai mubvunzo, makatambira here Mweya Mutsvene nokuda kwokuchengeta murayiro here, kana nokuda kwokutenda zvamakanzwa nekuvimba nazvo? Kwaiva kutarisa mutemo wetsika here, kana kuti kwaiva nekuda kwekutenda? Muno pana akatambira Jesu nekuda kwekuti aichengeta murayiro here. Saka vanhu vakati, onai akarovererwa pamuchinjikwa pamberi pako, asi muri kudzokera kumabasa. Makatambira sei Kristu? Makagamuchira sei Mweya Mutsvene? Ndima 3 yaive ichichinja upenyu hwangu makore 30 apfuura. Makapusa here hamuna pfungwa kana muri zvituta? Mushure makunge matanga upenyu hwenyu hutsva neMweya Mutsvene, zvino moda kuedza kupedzisa chinangwa chenyu nesimba ravanhu. Munoshanduka sei nenzira yamakanunurwa? Isai kutenda kuna Mwari. Itai zvavanokumbira, itai zvavanokuratidzai kuti muite. Asi chinjanisai kuedza nekuvimba. Uye handirevi kuti tirege kuedza kuita zvinhu. Bhaibheri rinotidzidzisa kuna 2 vaPetros kuti tichaisa
kuedza kwese mukuzvipira zvaMwari, asi akufaniri kuve kuedza kwenyama. Panofanira kuva nekuedza kuburikidza nemweya mutsvene. Zvinhu zvese ndezvaMwari kuburikidza naMwari, mavari Mwari kubudikidza navo. Pasina ivo hapana chatingaite. Asina ivo hapana zvatingaite. Uye paunowana kukunda, kutenda kunodzokera kwaari. Ndinotenda Mwari nekundishandura. Ndotenda. Ndatarisa mutaunga nhasi chinhu chekutanga chanditaura Mwari ndokutendai nekuunza vanhu. Ndokutendai nekuunza vanhu. Handimbofungire kuti vanhu vachauya nokuti ndakaisa chimuenzaniso. Mwari vanofanira kukurudzira vanhu kuti vaite zvinhu nhasi. Munhu wese ane zvakawanda zvekuiti kuti ade kuuya kunhu kwakadai kana asina kukurudzirwa naMwari kuti avepo. Amen. Saka mira kuedza kuzvishandura, mira kuedza kushandura vanhu vese vaunoziva. Ndakaverenga chimwe chinhu musi uno chandakafunga chakanaka. Kuedza kutsoropodza vamwe nekuedza kuvashandura ndiwo mutambo wemaKristu wavanofarira. Ndoreva kana Mwari vangoti kwauri ndokupa vhiki rimwe kuti ushandure vanhu vaunoda, ndofunga kuti vangani vanonyora pasi neukasika. Uye ndokuudza hazvishande. Ndakaedza kuchinja Dave. Potse ndakaona kuti Mwari vaida kushandura ini wacho. Ndofunga kuti Dave akashandukawo. Hazvina basa izvi nekuti ndezvaMwari hazvisi zvangu. Amen. Hasi pfuma yangu, handisi kuzoreverera Dave pandichamira pamberi paMwari. Chivi chedu chekutonga chakapfuura kuzvinoitwa nevanhu vatinotonga. Amen. Uye chekupedzisira, usaedze kuchinja zvinhu zvausingakwanise kuchinja. Ita Mwari zvaanokuratidza kuti uite. Uri mushandidzani naMwari, ita zvaanokuratidza kuti uite. Zvipire kuna Mwari, upikise dhiabhorosi anotiza. Jemusi 4:7. Hatingangopikisa dhiabhorosi. Tinofanira kutanga tazvipira kuna Mwari kuti muvengi akwanise kutiza. Sevatendi muna Kristu, tine zvese uye simba matiri nesimba muna Kristu kuti tikurire muvengi. Tinoshandisana naMwari, hatikwanise kuita basa rake, ndizvo zviripo. Naiye haamboitawo redu, anoda kuti tishande pamwe chete. Bhaibheri rinoti hakuna chombo chakagadzirwa kutirwisa chichabudirira. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.